Are you hearing me? Yes, you guys, you have been here for 7 years. You know that I'm a prophet. Yes. Every time when you see me inviting someone here, are you hearing me, somebody here? So we want to celebrate the man of God as the man of God comes today. Hallelujah. Are you ready, somebody? Are you ready, church of God? You can celebrate somebody. God bless you. Amen. Amen, church. The board of elders, the prophet of the house, Apostle Wayne. Amen. Every man and woman of God, Matthew 27, verse 48. Matthew 27, verse 48. Verse 47, verse 46. Matthew 27, verse 46. And the Bible reads, "And about the 9th hour, Jesus cried out with a loud voice, saying, Eli, Eli, lama sabachthani. That is to say, my God, why have thou forsaken me?" Baba, tawai kupenyu wenu, tawai nyasha zaidi pa kulala kwenu. Ngoya tunaona sekunge matisia uwepo wenu Baba, tunaomba kuwazesera Bible Yesu tabara takunda stara Yesu. Amen. So pano Yesu ali pamchinjibwa arowererwa nekuda kwepain kwemarwadzo unotanga kuchema. Purpose yaMwari ndekuti auye pamchinjibwa afire vanhu naiye wakazvigamuchira. Nemugetsimani wakatonamata nekuda kwenyaya yaMwari wakamusimbisa. But on the way up across, because of pain, he cried out. Aruziva the result, the outcome, and the plan of God. But the process, kuchema kwake anotaura mazwi ekuti Eli Eli lama sabachthani, kuti Eloi lama sabachthani, kureva kuti Mwari wangu mandisive. So the text that ishumire masikata anasa. Genesis 3:15, Mwari unoti vachitaura punishment kugadzi vatadzira Mwari anoti, I will increase pain in childbearing. Ndichawedzera marwadzo pakupona, which means munhu pakupona pakuva nemwana and giving birth, there was pain that was already there before sin. Kana shoko richiti ndichawedzera marwadzo roreva kuti munhu agara achitorwadziwa pakupona. But nokuti vanga vatadzira Mwari, so punishment yanga iri increase, not introduction. Izviro kuti ndichawedzera ndinoona kuti marwadzo agara aripo. So kuwedzera ndo kune pain, kune marwadzo ekuti vanhu vatadzira Mwari, but kungorwadziwa uchibereka was a process. So there is pain iri introduced by God kuti chimwe chinhu chiberekeke. Kune zvinhu zvinongoberekeka bedzi when you pass through pain. Vanoenda kujimu, you understand this, kuti kusimba kunoita munhu kujimu unoenda kuti ari kurwadziwa. Chinoita kuti arwadziwe paanosimudza simbi nezvinorema, macells ake emamuscles ari kusplita into two. Saka ndozvinoisa pain. So kusplita ikoko nepain iyoyo ndo panogadzirwa monya munhu akasimba. So kune chinhu chinongoberekwa bedzi through pain. There is a dimension or a thin line between the pain of the devil and punishment, the pain to give birth. So pain yekuti munhu atadzira Mwari ndo yanzi ndichawedzera. Kogweta pain yagara iripo yekuti munhu agone kubereka. Saka panapa Jesu ari kupinda mu pain nokuti parida kuberekwa chinhu chinonzi salvation. Kuponeswa kwevanhu kunouya nekuda kwaJesu ari kudeura ropa pamuchinjikwa, but ropa harigone kudeuka kana kubuda munhu asina kubayirwa. Saka chinoda kuberekwa panapa chinonzi salvation chakatakura process inonzi pain. Purpose is salvation. Purpose, process, kubayirwa, kushukirwa mate,
kuiswa kuremeredzwa. Saka mulife pane pekuti wakanamata kuti Mwari nyaya dzangu dai dzagadzirika. Dambudziko nderekuti nzira inoda kushandiswa naMwari kuti chinhu chichiberekwe chine kubayiwa matiri. Saka dzimwe nguva mukubayiwa ndoma unoita piti kana kurizaina kana kuregedza. Why? Nokuti kubayiwa kunorwadza. Ndakambogara nagogo uya wangu kudokosha wangu. Wainzwa vachitoshumira sokuti muzukuru dai ndikaenda kuchipatara vakanipawo majekiseni. Vaiti ndikapiwa majekiseni kwete kubayiwa. So ndiri vapfana mwana mudiki anobayiwa jekiseni. Munhu mukuru anorapwa nejekiseni. So kuinterpreta kwavo kune chekuita nematurity. Kune munhu wokuti akabayiwa injection anonzwa kuti ndarapwa. Gogoita isu tiri vapfana tikanzi unobayiwa jekiseni wainzwa kuri kubayiwa. Saka vana vadiki vaibvisa purpose yekubayiwa. Vairelaya neprocess yekunzi kurwadziswa. So marwadzo sometimes haukusangana nawo asi marwadzo process yechauri kutsvaga. But nokuti you are not mature to interpret uri kuona sekuba uri kubayiwa jekiseni iyo uchirapiwa nejekiseni. So pano Jesu ari kuti Mwari wangu mandisire. Ngatobate mazibaya. Anakuramba kuti Mwari wangu atoti my God. In other words ari kuti although ndiri kuona sekunge you forsaken me, but you remain my God. Anakuramba kuti hamusisiri Mwari wangu sindiri kurwadziwa. Anoti Mwari wangu mandisire. Kurati nyangwe ndichiona kusiwa kuripo, but andiri kuona you remain my God. Kurati ndakurespect that relationship despite the process in a pain. Mwari wangu baba mbereki wako akakurova uri mwana waita musikazwa. Chisi unotochema uchichema uchitoziva kuti ndi baba vangu. Kana ari amai unotochema uchiti mai wei uchinohwana amai ivavo. Why? Because vanoramba vari mai vako nyangwe vaine shamhu yavo kunono. Chaunonderstand ndechekuti chisinguzochinja pano in relationship. So Jesu uri kutipa understanding yekuti you can be in pain but make sure it remains in God. Nekuda kwokuti muchatsvaga umwe Mwari nekuda kwemarwadzo anoita kuti vanhu vaende kun'anga kana kutsvaga kuti vangagone kubatsirwa nekuda kwokuti vanogona kutadza kuinterpreta kuti God remains my God. Saka Jesu paari kuti my God, why have you forsaken me? Ari kubudisa pachena kuti anoramba ari Mwari wako uchiona sekunge azvisvita sekunge akusiya. So kuchema kwaanoita pamuchinjikwa ari kutipa understanding yekuti kuchema kuriko, pain iriko, but make sure it remains your God. Anoramba ari Mwari hamadzandisiya, anoramba ari Mwari ndadzikwa basa. Acharamba ari Mwari wekuti ndicharamba ndichinamata kwaari, but ndichiona sekunge zviri kuitika andisiya. So uri kuchema ari pamuchinjikwa, my God, why have you forsaken me? So chiripo panapa pada process iri kurwadza iri kuchemedza, but purpose inofadza. Glory iri kuuya after this story yepain. So there are times yekuti munhu murwendo rokunamata anokuona this other side kuti Mwari unotipindura sezvaanoda. Saka pakunamata tichinzi munonamata muchiti thy will be done. Kuda kwenyu ngakuitwe panyika sokudenga. Kureva kuti ndine zvandinoda kuti zviitike muupenyu hwangu panyika ino. Asi kana ndakunamata Mwari, I surrender my will to the will of the Father. Let thy will be done. Somebody danger nepekuti when you don't know the will of God, you can also run away from God. Iyo ukasamuziva kuda kwake, uchaona sekunge zviri kuitika is not involved. Nekuda kwekuti pain inotoparidzawo pachayo. Marwadzo anoparidza, kutambudzika kunotaura. Asi unomudzwa unachita money talks, even poverty talks. Pain also talks. Kuna wisdom, kuna kuandasira zvadari tsanangurizvi. Pane nguva yekuti munhu akataura, unoona kuzvinzwa kuti hasiya anotaura. But ari ataura, nekuda kuti zvataurwa zvacho hafaniri kunge achizvitaura. Vazhinji munozvinotisa kana munhu amanifesta dhimoni. Zvaanotaura hazvinei nezvaari, zvine chekuita nezviri paari. Saka anotaura kuti nokurova ndina basa newe chimunamatira. Haasiri anoda kukurova, ari kurepresenta spirit iri paari. So munhu kana ari possessed, anogona kumirira chakamupozesa. But vanhu vakasaziva kuti munhu ari possessed, vanovenga munhu asiri. Subject wisdom. So pane nguva yekuti munhu akataura newe, unogona kuzvinzwa. Ndichiri kutaura apa ipride kwete iye. But apfekwa nemweya wekudada saka akutaura achidaro. Kwete kuti iye ndo zvaari kutaura. Mari yaaita ndo yaakutaura neni. Kwete iye achitaura neni.
When you mature to this level, your positions are valid. Uregere kudetsera nazvo. Ndoda kuti pamwe pacho kune vanhu vanoita sekunge vanozvidinipisa, vanozvityora kwauri, but iri condition iri mavari yekuti vagone kubatsirika. People can pretend to be humble. Kwete kuti vari humble, they can pretend. Nekuda kuti situation iri mari iri kurwadza zvekuti akasaita sekuti hazvidinipisa nozoti agone kubatsirika. But wega kana uri mweya kunjera unogona kuzviziva kuti munhu haasi munyoro, haasi hako, but zvinhu zvamuomera. Saka the only way kuti agone kuwana help kunyepera kunzwisisa. I love and respect Muruman Job. Job, pane zvese zvakaitika mulife make, restoration yakaitwa naMwari. Pane chinhu chiri outstanding chakandibata so chekuti Job haana kudivorce. Yet room for divorce was there. Imagine uchirwara, number one support anofanira kunge ari mudzimai wako anomira newe achiita sika on your behalf, anouya kwauri uchituka Mwari ufe. Ukaona munhu anoshinga rufu rwako automatically becomes an enemy. But my Job wakaenda kuna mudhende vakati dende dai matuka Mwari mafa. Imagine munhu wakabvisira pfuma anokupa tipu yekuti dai warowa pasi. That was a room for divorce. You can't stay nemunhu anoshinga rufu rwako. But Bible rinotaridza kuti Mwari pavakadzorera Job double portion, Job akaramba nedzimai nokuti he was mature to interpret kuti chiri kutaura apa is not my wife. Lastly, kwatakabva niko dzatakaita kuirana kwatinoita all of a sudden uyu akushivira rufu. Noti Bible rinoti wakaipa akaenda akanoataka Job. Pane zvese zvaakapiwa naMwari nekuti ndo ripoti yaakaenda nayo kuti aiwa Job anodai nekuda kwokuti mune zvamakamupa, mune zvamakamuitira, makaisa ruzhowa paari. Job unokuziva kuti kana ndakuda kuataka Job, the last dice is to speak through the voice yemunhu waakarorana naye. But akagona kuinterpreta kuti havasi madhamu vari kutaura asi kuti pane mweya wechina wandipa maronda ndo waakutaura kune munhu wakaipa anozvisa maextension. Saka uchinoti vanhu vabuda Egypt vachida kuenda kuKenani, hondo haitangire kuKenani, inototanga muEgypt vachida kubuda, vokunda hondo dzemuEgypt vobuda, vachingoti bude inzvimbo yavakasangana nemaamarekaita vakavisana mudesert place. Havasi kubuda kutora desert, vada kuita pass through the desert. But kune mweya inogwa nero kusati wasvika kwaunoda kuenda, nekuda kwokuti Satani anozviisa malevels zvekuti ari kutokudetsa iye is the same devil achakudetsa futi wane breakthrough. Anokunetsa kuti utadze kuroorwa ndiye anokunetsa waroorwa kuti usadiwe pamachimo. He is the same devil but anoenda mumadimensions ekubata. Amusaonene ndadzokera pamuchinjikwa. So Jesu ari kuchema achiti, my God, why have you forsaken me? Ndiye akuchema Yesu, but ichatsika kuchema kwake kana achiziva uye akauya kuzofira vanhu pamuchinjikwa. Kuchema ndekweni pain yaamari yamupa machemero iwaya ekuti Mwari wangu mandisiya. Iye achitoziva kuti nababa tiri vamwe chete, ndakauya kuzoita kuda kwababa, but ari mupain, ane machemero anotaridza kuti there are times ekuti tine vanhu vatinotaura navo but vasiriwo vatiri kutaura navo, but iri pain yatiri kutaura nayo. So ukasagona kuziva nekurelata nevanhu in this manner, pane pamwe pekuti you accuse people, unopa vanhu mhosva vasiriwo vane mhosva, vachakagara pavari, marwadzo ari pavari vari kukonzera maproblems atinawo. Mapurisa anosunga mbavha, asunge umbavha. So chinoenda kujeri imbavha yakaba, but chakaita kuti abe achiende kujeri. So zvozvo even kujeri vacharonedza mhosva futi. Ariko unoshomenza ari zvakaita mukati. Why? Because crime yakaitwa nemunhu, but chakatinga kuti munhu aite crime spirit iri paari. So there are times when we are addressing the wrong thing. Ruoko rwomupurisa runobata munhu akaba aribati mweya wakakonzera munhu kuti abe. Saka nyika ufonoti haina permanent solution kumaproblems, because inobata the outside, haibati the root cause which is inside. Saka uchiona dzimwe nguva munhu anotira kuita zvinhu zvakawanda kuti akudire muupenyu. Kune vanhu vokuti haumuudze kuti work hard, he works too hard. Kune munhu wokuti haumuudze kuti dzidza madegree aana wato
kukwandisa. Kune munhu osipauta kuti geza anoswera anovhura macho but havasi kumuona. When it comes to the spiritual dimension, whatever we see outside does not matter. My God, why have you forsaken me? Mwari wangu, mandisiri. So that discover kuti mukuita sekunge ndakasiwa naMwari vachiri nene kuti pateshwe. Jesu ana Mwari mukuita kwake seminana yese ari kuita kumutsa vakafa kwangita ana Mwari. Anotaura wani kuti I'm the way, the truth and the life. But I'm not the life pani paakadzi akafa. I'm going somewhere. Jesu anoti ndini nzira, ndini upenyu uye ndini chokwadi. I'm the truth, the way and the life. But panouya pamuchinjikwa anotofa iye achinzi life. But ichoona kuti chinokonza kuti resurrection imanifest. Kufa nekuakafa, it became a process, not an end result. Because the truth remains, he is life. Jesu ndiye upenyu. Saka kana vakamubaya pakuti vakamudiroera zvipikiri vakamisa muguwa, chisiri kuzochinja ndechekuti he is life. So ukaziva kuti ndiri wekubudirira, no matter what happens, ukaziva the mind and the plan of God, no matter unofa woiswa muguwa, but chinoita kuti umuke chakanzi naBaba, you are life. I am the way, the truth and the life. So they crucified life, they killed life, but life came back. Why? Because Mwari vakazviisa maari kuti wewe ndiwe nzira, ndiwe upenyu, ndiwe chokwadi. Saka kana akataura chinhu chikaita sekunge inhema, but chinozomanifesta at the end remains the truth. Nokuti Mwari vanogona kunge vataura shoko roita sekunge harishande, economy yacho iri kutoita worse. Vanofunga kupana nekuita zvokutoenda kumati hapana chichabuda. But I've come to tell you this, the truth of God remains the truth. No matter pane mafensi ataurwa nevanhu, no matter pane zvinobatika zvinooneka, haunomboonenda, unotaurogona, hauna hama, idzodzo ndonhema. Nokuti Jehovha kana vataura shoko ravo, haridzokeri kwavari risina kuzadzikisa chavaritumira. Saka nekuti Mwari wacho ndiye chokwadi, saka panogona kumuka nyaya dzinotaura kwaunenda. Totokupurizekera mafensi, ende mamwe acho anorwadza. Kuona hama dzakusiya chikoro wakaforeka. Wega usvika paunokonkluda kuti saka zvishuwa kuna vatulera. But I've come to tell you, they crucified the man who is called life. At the end of the 3 days, he came back to life. So dying became a process, not an end result. Why? Because kana mauraya anonzi upenyu, achakupurira kuti rufu ari kune upenyu. Nokuti patinofakira Kristu challenge yako iprocess nepain. Nokuti process iripo nepain yawinayo, unozwa sekunge you are in the wrong church, or you are in the wrong country, or you are married to the wrong person. But I've come to tell you, kune process inoita sekunge hazvisi kuzoita, inokupa pain nemamwe matauriro ekuti ndaneta kuchechi kwacho. Kuneta kunge kuripo. I remember somebody, when I started street preaching, what, 2008, about 2008, I started 2007. So he came to me at Sanoga, Chinja Matanga, Uchanga Bible. Mashoko iwaya, akaita sekunge ndiyo, nokuti paira nabika munzara, zvakaoma zvitinetsa. Unozoona munhu akataura zvishokwadi inzara. But God is the truth. Kana Mwari vatimira apa ita sezvizvi zvindinewe, time yekuona sekunge havana iwewe iriko, ende ndo inocapitalizwa nadevil yekuudza kuti mafekti aya wakasarudza kuparidza unei, wakasarudza kunamata unei, wakasarudza kuenda kuchechi chicha uinacho. That time is there. Yaunogona kuti wega ukatarisa process nepain unoti my God, why have you forsaken me? But I've come to tell you, imomo kuti why have you forsaken me? Roma akakunda akapara salvation. So kune imweni wati neimwe cheza iri kuuya through this process inenge ine pain. Forsake you. But just find it out, why have you forsaken me?
But when the Mazgana can pesa, Muruman's life was killed and crucified. But around Jesus Wakasa, Jacko but is Zita, I just open. But the record they want to pay you. I got this from Gua. So Gua will be but I don't see what can out in life. That grave won't hold you for long. Only 3 days you came back to life. And you never hear but who the fuck is a cat out of is the truth. So he came back to life after 3 days. But some of 3 days were right to live. But my father shall have order. I see to pay. I pass. I see to life. Life yagapera. I see to Nomuka. Today is number 2 day. Munako. Even the disciples were not doing what. Just for Akamuka at the lake of Tiberias. I should have picked up Aura. When I told us I will make you fishers of men, but they went back to fishers of fish. Which means giving to them, then it became final. Day number 2, woman and fish. This is a join I shande. Can I see Baka say from Chichipa? Can I see Baka was saying about TV? Can I see Baka saying Goa? Can I see Baka? But I've come to tell you this. While they were busy fishing, he will show up when you think that's Satan. He will show up when all systems they don't look favorable. That's something that will be tamari. But why you want to up? It's why you're showing up on a banana. What can I about when all systems fail? His grace is sufficient. Ushaka lora mubita pao kuti nenyo ndoshuka panozvibvunza ndakadani here ndakangoita shuti pari. That time will come as a minister of the word. Wesi vanhu vasina kudaro kana vakuadresa vanoti uyu zvechipasta zvakatanga izvi. That's people for you, but they don't know him. Iwe uchiri mwari ndakavanzwa achitaura rini machiti ndinewe, but time yaunonasa kunga havana iwewe iriko. Zvokuti newe unosvika pakuzviboma kwese kwete vanhu kukukriticiza, iwe wati kutombozvipikisa futi. Chishande chinhu ichi. Nguva payava. You know, sometimes pressure atinayo ndeyekubva kuma-friends. We went to school together, umwangu wasimuka zvavo zvaita. God gave me the grace in the ministry and things are not working. Beware of good people who are not godly. Whatever nobody go, but was not good money. We are facts background. We are not talking of facts here. We are talking about the truth of God. The facts can be there. The process can be negative. But the woman's life can just after 3 days, he came back to life. Because he is life. My God. Why have you forsaken me? That time and that process is there. I told them, I witnessed what's happening in your life. What's been so happening to me? There was a time that people was going to things are getting worse. Some there are things that are getting better. When someone is going to go to so but she's solo. You take the tables. The one greater than Solomon. You take the tables. People tell you to a waste. For if you go to the knife, you get this position. You get the position as guiding. So one thing is not like it. When we discuss with my wife, to get to the background, I can find. But I say, "We also know that my dad knows one thing."
vanhu vemaraini vanosvika pavanotaura nekugarisa pasi. Tiri yawakutamba haite, zvawakuite zvakuda paunosvika izvi. Washayire zviri nani zviripo. Imagine you are at the cross among the thieves and you are a Messiah. People will just call you all thieves. Imagine you are a Messiah on the cross and sharing across your my crossmates are they are all thieves. Who believe and trust you, they are your blessing. Kana washika pakuti unotambudzika sevana vasingana mati kune vanhu shuwa tambudza kuti kuna matababa akushande because vari kukompea macrossmates ako kuti kana wakavererwa nebavha vasiyani. Tine tani yatinoita sekuti tiri kufananidzwa nenyika ivo vari vachiziva zvavo. Tine tani yatinoita sekuti vasikana mati nezvi takafanana kana mukadzi anozivuke vari bheka. Nokuti ukaenda pamaizidze pacross uchiona kuti Jesu ane minzwa womusoro bavha hatina minzwa womusoro. Ndiari kubaiwa parutivi mbavha dzisiku dzavo. Ndiari kunyorerwa pamusoro achichinyirwa apa. Vakanyora placard anozviti mambo wemaJudha. He was the one in the worst situation, yet he was the best. So the moment and the time yekuti unofungidzira kuti mwari wako akusiya iripo, chinoita kuti ufunge saizvozvo is pain. Pain haina kujairika, marwadzo haaite. Wese ane mota akakusvinwa mota inoro haarine but kusvinwa kwacho pamushina. Hamene kana mune anoteedza sei. Ndovazatanga vaenda kaita mota pakugumata kwakatokusvina ndikati unorongedza uda kusvina. Riri kuti rwadza handirine but kuona munhu anokubata achiridzvanya. To you that process is not good. But purpose, ndeyekuti mota ripere ribve. But in process, panochero. Ndaraunda ndakasvika pakushaira, tikamubvisa mazina achiramba, anganicharidze mazino. Tikamuti kudhara hange vadentist kuti kudhara iti. Why vakakuru vachibva kuti munhu unogona kufenda kuzogwa zina. Mari information, because information sometimes is very dangerous. Panofanirwa kupona upone kuti wakaudzwa nevanhu vakakundikana in that area. As not every dentist are perfect pakubvisa zino, vamotokundikana. Saka ukaenda kuna dentist anobvisa zino unochikokera. Kana wakuzoudza imwe generation unobva kuti ndinogona kuchikokera. Uri kupa information yedofu. Because wakaatenda chikoro chedofu. So sometimes you like to say chamanotsa kuti akupacheko chaimwe. Unoziva kuti David ane grace dzekuuraya Goliath, but pane paakada kupfekedzwa hanzu dzaSaul. David hanzi akadzipfeka ndokubva azikurura akati handikwanisi kurwa ndikune zvinhu izvi. Imagine kuti munhu akutadza kuuraya Goliath ada kupa advice nemapfekero. Ko kana mapfekero aya achishanda mamurega sei achingomota kumarefu. Kudzaro chati pako panetsei kufako. Chapedzwa mabhacha akasaura vakatadza kuuraya Goliath. Why chakuda chi? Vanozvanyasha dziribo kuti pauchati maGoliath akafa kana nyaya yakunyorwa zonzi asi anga asimbiswa naSaul. They want credit upon victory yako. You have people who don't like you but they want to dress you. Why? Because pane chavanochagolikana zvako zvaita nezita rako rinobuda mukati. So David and wisdom akati ayo mukuru. It's remember artifacts. Why? Because every time it's a defense. Yet David has struck a defense. The real defender is God. Child is to release the slave. Church means period. Yadelenda masabakatani. Ilipo. Because you don't go to the pain. Unemataura unaita kana wakabroka au sikazoita kana mali yako. You understand this dynamics of life. Unemataura unaita kana zvichifamba. Nemataura unoita kana zvisifamba. Ili matamira ako mcheshi anoona kutaura kuti kwauviwo kwakamira mushe kana kuti ndazvamira mushe. Unozozwa kuti chitambire Aisha. We can interpret life here more, even status yako pafona. Unaona kuti kana ari in pain, unotanga kuzana status. Kana kuti mumereja musita kushandisa nemurume,
just for a picture of my back of June. That's bad for problem. There are people emotional that way. So let's share with them. I will do more profit. I don't want to try to come phone and come on the date. Go and give up. So that should have been words. Even if it's not matter on hand, look at the matter as you do. Why? Because as people, we look at time. God's time is the best. It's the right time. When next week. Are you not financial door to be open and see next year? Yes. Yes, it's a Canadian today. But I'm going to 10,000. But I'm going to next week. And this is that's human for me. So, God's time is the best. Nobody challenge much. Because sometimes you don't understand my reasons why next year and not this year. Say, what would I do the next year, not this year? Naturally, ukadakitira mwana ukadakupachipa apasa mchoro kana mfana apasa mchoro ukatokatendera nyango nemotokari akatire road drive ne government kuri na sata maloza alifanya. Why? Because my disease and remember is there. Anaitwa ni mwana asili macho wakangopina location kuna mbona moto ndani manya location ukayo the search mfana mbika road drive. Why suppose to manya go highway hakuna nonomono mweyo kuonere mwanezera unokuta moto na wanyama pita mfana alika. You can tell age ndio mshindi. Jesus dangerous kudani tumanani ngokuja msidrena chipito to wane motor but what you get up to 100. Why? Because age inopindira pakumeka ma decisions. So when you don't mature in the things of God, pale mkuta usuliswa lewe china unono kukura pachita unochina kuna watu. I was giving people this example. But you don't know church, you try to rooms for get a full house. I wish I would have stopped much here. You get $100 moment or English. No one for me said the teachers are not telling. It's like, how are you keeping how you doing? Maybe not application, you know, cheater. I don't know actually dynamic to that. No, for them of France. I'm from nowhere. Can say subject. Eloi lama sabakatani. Mwali wangu mandisi. So it remains my God. Although not the interpreter ya ipa ngumarani kadisia. But I see uzosia utakuna mbali mwali. The devil shall know that. This is what you feel being forsaken is no longer your God. When I can walk katika mwenemo utaanu kutoka police station ili pale. Oh my police not aware. Police haikuzi kutika wao. But I know understand that police kana yauya. Aitangi kusunga munatsika. Wano yalite measure, wano rambu. Nokuti mungu atikwa aliho. Nomozero jamuti kwa mwanangu nakaro. Watakanoti na utepisa mota nenda mjeri. Why police ayinjida kusunga kupisa mota. Wataka matipa ma license ya madumani. Unotuna wako measure, wako mora choke pass. Wanda uchaka information neta kunazo tongeka. Yotunga na kutipa mota. Why? Because we poor. So the day for those who are not kusana ile kuna mwenda nzuzaleta. Hata kutrack zimwe ya poor. Tinemani wekuti dai wakarama uri munamwa dai zvako zvakataita izvi. Badiye kuti wakabvunza utakuwa ni makora ndana mata akabvunza. Ida zvacho sikuita. Walota isara kumozotaya futi zechechi. Ungamubvunza fee ya church. Wait.
Tatu mozitayawo zvinenge azvishanda izvi. Kumachechi unotondopfumisa mufundisi. Kana uchitogona kupfumisa umwe munhu iwe wakazvimakira wadi kuzvipfumisa. Unotoitwa munhu wari kutora mari yako usati wabvisa mari yacho uri mene here ita research. Mamudaro uyo wakabhuruka kudhara unyeka kuti unogona nechechi. Usati wabvisa no mari here yauinayo. Andiri kukurwadza ofiti. Ko unodi kubukira sasa wacho. My God, why have you forsaken me? Ndafara kuti ati Mwari wangu. Nokuti mwedu tikaona sekunda atirasa hasi siri Mwari kwatiri. Kana kuchecha uchauya excuse pazvinotoita wese ndoko vanofana kutoda makastere. Paunotadza kuziva zviri kumbofamba sei ndoko vanofana kupfugama woti Mwari wangu. Why? Nekuda kwekuti iye akatendeka. So I don't want to talk the truth, the way, the life. No, but I don't want to talk about Alpha, Tamika. Those 2 days in Israel, just like Mukua, we not good 2 days to the public and the believers. Satanaka wano kwa party za ora atu. Taikuza ikuwa tena kwa jafu. Atogogo. Makamutera mukasikia misha mukasikia chimu katamutera mundu wevangeli afa. So aliko madesi iwayo. Ekuti asaka nilota ngelitokwayo. Satani wapinda kunyoka akaenda muna hivi. Nyoka ikati ichopa jimutu maraka tumika tukamutu munofa. Ndoku vawanzi chidi vayimone wapedza kudya. Ndoku varamba wachifamba. The truth ati unofa. Fact wakaonekwa wachifamba vadya. Mwari akatoshanyira vanhu vakafa. According to God, they already dead. But in Dambudziko, the death was a process now. Not what I told you this example. Wole kabuda mvura ife inozofa. But most what can happen to mvura, end result is death. Process does not matter. Wole isi mvura inotisha yakati hapa. Iyo yakafa but inomoshetuka shetuka. Man last kings of a dying horse. So according to God, 1,000 years is like a day unto the Lord. So after 965 years after we see all according to God. But according to the devil, he was still walking, yet he was a dead man. You must know the truth of God. Nobody ever knows nobody chayeva no change. Zvinotaura zvese zviri temporary. Ari madays akagoitwa engineering government. Isati yaitwa tsvangira ino vaidetsana nemumwe waibeta kuti achandetesa zvite. Takazoona vavesi vakunwa tivesi. Apo munhu unenge wati achiita business muZimbabwe mugariko uzona vakagara nesi. So you must know these things about politicians. One are very true. You can understand why they maturity. They don't speak for you, they speak to you. Antara zvaunoda kuti unzwe kwete zvaunoda. Vaona mozhinji vakandisiya. They speak for you. They speak to you, they don't speak for you. Why? Chanoti nhasi handiti unozwa mababa adhamba side. Because most of them, if not all of them, they are there for money. Saka vanokusai dhukiri vaneneko. Ongoti ndaona chiedzi. Ndaona mari chiedzi. That's life, perfect life. My God, my one, and this day. Ibu ayoraramika kana uchinamata Mwari. Problem ndeyekuti wao uchati my God kana waona sekuri forsaken. Vanokutsagisa umwe Mwari. Ndakaberekwa muZayoti, ndabereka ngoenda muZayoti. Tiri vana vadiki ndopatakakurira. Ndakura ndakubasa dzengorera takaita mukuru. Nekuti zvinhu zvaoma. Sakuoma kwakandiudza kuti kune umwe Mwari. Vana kuramba ari my God vadakarira vanabereki tichiziva muZayoti. Pain inogona kuudza type yeumwe Mwari ari quick. Unoziva kuti vanhu vaburiswa muIjipita naMwari. Pane pavakagadzira futi chimwe chimwari chemombe chimuru. A golden calf. Vakatanga kunamata Mwari wavagadzira kwete Mwari akavasika.
That's how dangerous a human being can have challenge. He can make his own God. Vanhu vakaburiswa naMwari kuIjipiti vakagadzira umwe Mwari parodi. Rwendo rutangirwa nokuti zvinasi kufamba kunogadzirwa imwe type yaMwari. Not wabva pastage yekuti my God, why you have forsaken me? But what if he has forsaken us? We need another God. That's why the Lord can depend on God no matter what. Rambo shinamata Mwari no matter the process of the day. Why? Because the truth of God will always manifest. Zvadaifudzwa kuti hazviitike nezvakataurwa nevanhu kuti hazvingaitike muupenyu hwako valeya mafiti nezvikonzero zvakadai. Today I'm a living testimony yekuti despite zvakataura vanhu zvese nemafiti ese, God remains the truth. Akandiudza kuti ndinewe ndikararama nguva yekuti ndaikupira kuti ndifenda ndichiparidza, iye paakataura kuti ndinewe akatodaro, but pane paakandirega ndichikumbirwa kuti iye ainezvo. Nyasha dzaakanipa dzokuramba ndichikuti my God pakazomanifesta kuti ndakuona mutowa waMwari bhutsu indainokumbira bhutsu chakaita zvigoneka hazvibatike. As the truth of God will prevail. Ndiye Mwari akati let there be light, kukava nechiedza, but hakuna kuzouya rima here. Mane unotodoka iye Mwari akati let there be light. Ko imani kudzokerera iye Mwari akati let there be light. Uchaona kuti pari kudzoka darkness. Ndo pari kudenwa the creative ability yaMwari yekusika mwedzi to shine over the night. The moon was created to rule over the night, which means when the night came, the ability of God to create a moon also came. So when the enemy comes like a flood, the Spirit of the Lord will raise a standard. God to move you to a place of victory, but one move by pressure. Judges chapter 11, Roman Jephthah, akadzingwa pambane amakaenda kuti nzvimbo yakanogara ariko he became a great man. So Israel payakanetsera dzimwe hondo vakati inai munotora Jephthah is a great leader. Maqualities leadership akamanifesta ari nzvimbo yaaenda. People hear me very well. Unoona kuchetwa nevanhu vachiti hazvina basa apinde muchechi mele anonetsa naye wakusiya pabeautiful gates. Vanozoona wakati wakufamba uye wakusiya panze. Pane pekuti vanhu havadi kuti vasvike mberi newe, but nyasha dzaMwari dzikakutora mugete unopinda mukati. Kuri kwavasingadi kukupa mikana nekurumba kwavo, but Mwari wokupa nyasha in that area zvokuti vanozvizwa pakuti vakomana zvese zvati kuita izvi pane anozvigona anozvigona. I'm a man, as I'm trying any platform by Radio Zimbabwe, but all radio stations have been there, they are still looking for me even today. The voice of the minister already. But but the people street go so shika. This platform you guys here. So I was also looking God is forsaken you. The platform where I was super platform how, but I've come to tell you this. Platform ya Jehovah ile ya Jehovah ile nyasha Yesu alekerwa kudanga akaana kuita cowboy akeka Messiah ali kudanga vanhu vakwani golide vakamupa nekuzvipatara ndina kuti vabolt nemapresence akauya kunyanya kuti kana nyasha dzine we no matter the place your bold to location but havana kuenda kudanga by choice. Zvati vakashaiwa nzvimbo yekuberekera mwana kureva kuti vakapinda bhizi yekutsvaga nzvimbo ikashaiwa but vashaya havana kuzoshaiwa une zvipo zvakanaka. My God, I'm sure that time is done. Why have you forsaken me? You must remain your God.